So nyaya yatinayo nhasi right now murezimbabwe iri kubva kumukomana anonzi Tawanda. Mukomana anonzi Tawanda is a truck driver. Mukomana anonzi Tawanda ari kutiudza kuti iye 2 days ago ari kudriva truck vari kubva muShabani mine muShavane akananga kuSouth Africa, Johannesburg. And mukomana ari kuti iye from the mine paanoshanda iye vanoita nezveasbestos. But vachiita nezveasbestos pari kunzi pane mamwe like makorokoza ari around mamines avo muShavane handiti. So makorokoza ari around anenge achipa mukomana uyu ratoti isusu goridhe Tawanda handiti, tamuti Tawanda, because remember it's not real names, it's not the real names. So Tawanda apiwa goridhe nemakorokoza ari muShabani mine. Mukomana ari kuti akarova truck, varova truck mandamabwe vachinopinda main road iri kubva Harare to Beitbridge, the main road. Kana vauchinzi tiri kuSouth Africa tingadai tichiti iyo isi M1, is it M1 is the main road riri kubva pamesina rakati richinobudikira kupi Cape Town richipinda namana Joburg. Tiri kutaura kuti ndobva mukomana anopinda the biggest highway in Zimbabwe inova Harare Beitbridge. Handiti muri kundinzwa right? So Tawanda wapiwa goridhe anipabata, and munhu wekuti anoita madhiri akawanda, including madhiri aya ekutransporta goridhe richinopfuudzwa through paborder muBeitbridge achipinda naro muSouth Africa. And muSouth Africa mokuti anenge akatogarigwa nevarungu most of those varungu vaanosangana navo vanotenga goridhe handiti, like it's a black market thing handiti. So muJoburg unopinda unosiyira varungu, sometimes anga aisiyira magrams akatakati 40-50 grams 1 kg etc. Hobo goridhe vachiita mari, iye anenge achiona makatsi akarari. So mukomana kuti ari kutodla mari asingambobviri. So mukomana arova truck vari kubva kuShavane according to information yataudzwa naTawanda right now. Vasvika panonzi ipo paLundi township, vachangokrosa Runde river murubavata, muchiri muZimbabwe. Vakomana vachiri 100 and something kilometers away from Beitbridge murubabata. Mukomana ndobva so like akasunga kuShabani dzakunoita manheru, dzakuita ma55. So dzakunoti kuma99 mukomana anga achisvika paLundi, patiri kutaura Lundi township handiti, along the highway, the Masvingo Beitbridge road, kana the Harare Beitbridge, kana the Chirundu Beitbridge road, the main highway yakanguri yanzi nevanhu jewelize yekuti vana Mnangagwa ndo yaisekwa naComrade Geza vachitaura kuti vakomana nemajokes ndirini, vachitaura kuti vari kuda kugadzira Harare, vari kuda kugadzira Beitbridge Chirundu road, but vagadzira kuda 50 kilometers pakuma 700-900 kilometers road ani murobara. So majokes. So mukomana warova truck vari kubva kuShabani zvishavane vati mhandamabwe mhandamabwe dzarohwa truck rati maringire, rati chakadaro, rati ngundu truck rati Lundi. Zvikanzi aiwa inini mukomana Tawanda ndobva decided no paLundi ndobva ndiri kuvata pane mahwaga, for your own information. So paLundi panozikama Lundi ngundu inzvimbo dzozikamwa kuti pane mahwaga, pane vanasikana vanenge vachitengesa miviri kumatruck drivers anovata panzvimbo idzi muri pabata. Mukomana wasvika paLundi wapaka truck, pari safe, pane tumarestaurant, pane tumabhawa, pane vakadzi. Mukomana wapaka truck, mukomana wabudikira waenda parestaurant, wanodla chikafu, watenga bhiya, wakutorwa bhiya. Pasvika vanasikana watojoiniwa nevanasikana vanenge vachizviadvertisa, waone vanasikana 3 tumakwande twevana, wakutomwa nato tuya paya wakutotengera sadza chichichichi handiri muri pabada. Mukomana wazochuza 1 kanonzi Linda. Kalinda kabara, Kalinda kari mweya, kari peeling man, kari sex, kari kuita yes. Mukomana watora Linda waenda nako kupi kutruck, mutruck mugonyetu, vapinda mutruck. Mukomana wakutotamba yari kutamba naLinda
mukomana wakutoita yese yese nalinda wakutoita yese yese nalinda. Problem muri yeZimbabwe, Linda ari kudanana nemupurisa wemurokari. Hamuzi kunzwisisa. Linda ari kudanana nemupurisa wemurokari. Handi muri babata. Wemurokari muna Lundi muna Nkundu etc. Around nzvimbo idzodzo. So mota yepolisi yasvika yapaka paside petrack. Handi muri babata. Polisi yasvika yapaka paside petrack. Ameno mupurisa atipira munhu, ameno munhu atipira polisi kuti iwe bhebhi rako riri kuzhakwa mugonyeti umo. Inda unoona kuti Linda chiri kudliwa. So mupurisa wabva wakachaja. Polisi ichisvikira paya muri Zimbabwe yasvika pasaidi pegonyeti ramukomana Tawana. Vakomana vakurowa padhoo. Mukomana Tawana ndobva avhura windo paya. Yesaya chichiri kuitika. Boys rikati wangu tine information yasvikira right now iri kutiudza kuti une ma-illegal stuff. Apa remember tambokudza kuti mukomana une goridhe rabva naro paShabani rakunotengesa. In fact madhiri anotoita. Ipa mufesi mupolisi ari kutsvaga bhebhi rake but ari kuuya nestori yenhema achiti yo ndanzwa kuti mutrack mako mune something chiri illegal. Vhura tisearch. Izvo ari kutsvaga chi? Bhebhi rake. Mukomana Tawana akati iwe uri kuti chiko iwe. Zvikanzi nepolisi iwe ndakuudzira ndati mutrack mako manzi mune ma-illegal stuff. Vhura tisearch. Mukomana waro wade hana. Mukomana Tawana akati aiwa maya muri kuti chi? Apa Linda katogonya nebhedhi kari kuvanda kuseri kwebhedhi handiroza kuti kasaonekwa kuti kari chi karimo. Mukomana akati aiwa polisi ikati aiwa vhura tionere kuti une chii mukato. Mukomana ndobva aona apa ndikatadza kuvhura ndapinda ma1. Mukomana ndobva avhura. Ndi Towers ari kuvhura Tawanda. Kwete DJ Towers. Aiwa umwe Tawanda truck driver. Mukomana wavhura. Mukomana wepolisi ari kupinda muya. Ari kuvhendenyura ndobva aona Linda icho chitori half naked chiri pamubhedha wetrack muri Zimbabwe. Polisi ndobva yaita mukomana wepolisi ndobva ati no, inini handisi kuzodhila nechinhu ichi senge ndiri kuda kubatirira vanhu or anything. I'm going to deal with this as a police. Ndobva akondinya nekusecha, ndobva aignore Linda. Linda kakashama kari half naked, hakana kushama totally. Kakagara paside pemubhedha kari kuperekwa kuti my way apa zvinhu zvadzanya apa aya ndo anonzi ma1. But in other words kari kuti fuck off money we. Wagara unoziva kuti ndiri hure ndodliwa navanhu vematrack. Uri mupurisa anondidlawo wagara unoziva kuti ndiri hure. Hanimaiza kare kamuka ushingi but kakatyoka. Mukomana wasecha ari kuvhendenyura mametress. Achinodai so kusure kwemetress aona zvariri goridhe. Ipolisi kai. Apa mukomana Tawanda ari kuonera. Mukomana Tawanda ipolisi iri muno yatoona goridhe. Ndatozopinda ma1 zviya zvatozodhakwa apa ndiri kutozovharirwa hapana kana nyaya. Mukomana ndobva avhomora paper spray yanga nayo. Ndi driver ndi Tawanda kai. Avhomora paper spray muhomwe. Polisi yaichiti is this gold? Ichicheuka ichitarisa kuna Tawanda. Tawanda achiti achidira munhu paper spray. Polisi ichizava kuvhura ziso harichavhuriki. Ziso radigwa mhereperi muri Zimbabwe. Polisi ichizama kuvhura ichizama kudii. Mukomana Tawanda ndobva adhonza Linda. Kana Linda atirwe pasi. Vachidzika mukati metrack riyere. Umwe uyu mupurisa uyu ane mupurisa uyu anga achisecha. Ari kunoti vakomana vavhura mukomana uyo Tawanda avhura door kusaidhiro ende wadhonza Linda kuti vabude kusaidhiro. Iye ari another side. Akatocha kuti chichiri kuitika. Ndobva ati rikatipinda mukati metrack ndione kuti umwe mupolisi wangu uyu chii zvaitika kwari. Achipindira mukati metrack achiona umwe mufesi wangu mupolisi hasina hachaoni rava bofu rangoti rakabata chi maziso radigwa paper spray. Muri Zimbabwe are we together? Mukomana Tawanda ari kubuda ari kudhonza Linda vachimhanya vachisha toita sei. Mukomana Tawanda akati mira Linda. Mukomana Tawanda achidzoka mutrack ndobva adhonza makesh achibva adhonza goridhe. Wadhonza tumabhazi tawagona kudhonza watora goridhe
umwe mupurisa arimo ari kuzama kuda kuti atende kumwe mupurisa wake umwe hama yake yadigwa paper spray uku mufana Tawanda ari kutora goridhe vachimhanya achibuda achidzokera kuna Linda vachinopinda mumota yepolisi iro ripolisi ravabata achibva achipinda mumota yaro vachitsika mota yepolisi vakubuda palundi patataura nezvapo ngundu chiredzi muri kubabata vachisvika kuchiredzi vasati vasvika before chiredzi vasangana neimwe roadblock yepolisi vachisvika vachimira paipa mufana Towers mufana Tawanda naLinda vari mumota yepolisi havana uniform yepolisi vangori imwe vachisvika paipa mufana Towers vari kuona kuti alright polisi iri kutimisa iri pamberi apo toita sei ari kubvunza Linda vakanzi iwe hatsvake keshi hapana keshi ripana yotongosiyira polisi iyo yongobata keshi Linda ari kuvhuravhura tumaboneti ari kuvhuravhura tumadrows turi mukati memota yepolisi iyi 4x4 kai ari kuvhuravhura ariona aona panotooneka $200 and something kari papa ndobva adhonza Linda akati iwewe uchipa polisi pana $100 tozvati inonyarara kana ikangoni tikaipa $100 inodi inonyarara vakuda kupinda muchiredzi muri Zimbabwe mukomana Towers achisvika papolisi roadblock polisi yaichiti wasupposed kurura kuti imota yemapurisa kai zvirova kuti mapurisa kai vachiti muri sei muri kubva kuside ripi mufana Tawanda achibudisa $100 achiti polisi yaya polisi ibva yagamuchira $100 chibva ti shosho rwapasi wanguda imwe mufana Towers naLinda vapinda nemota yepolisi yaya 4x4 izvo mufesi warisivha $100 wapiwa $100 yamupurisa ndobva gayaka iwe mupurisa anogopfuura paroadblock odhiza why kumapurisa anogodhizira chii paroadblock ndobva agaya kati iwe chii chiri kuitika vanhu vari kuenda kupi mukomana ndobva adhonza foni very very fast akufonera kukamba yepolisi yemuchiredzi hambobati adimi handine confusion ndine mupurisa apfuura panapa ndobva andisiyira bribe $100 ndobva varova pasi treka yemota yakati anga atoti nhonga nekanumber plate akati treka yemota yakateka headquarters kauti in other words kukamba vachinzwa muchiredzi vachiti number plate yari kutaura iyi iri kubva kuna nangundu uko chichiri kuitika zvikanzi pane utsotsi polisi ndobva yatobata kuti pane kautsotsi kaitika panapa mota yemapurisa yapinda muchiredzi chirudzi iri kubva different location different constituents how hanimaona yatova flagged inside the police Zimbabwe polisi ndobva yatanga kutsvagurudza mota yaya usiku hwatova usiku polisi yakutanga kutsvagurudza mota yaya ndobva yazoiwana pahotera pakalodge Linda naTawanda vatopaka palodge hani muri kuona nyaya dzerudo ivo vachiri kugaya rudo rwavo vachiri mutraki vakanga mauti vatiza nemota yemapurisa vatopaka palodge vakanga mauti now their identity is like their police mota dzimwe dzepolisi dzichisvika kanzi svika 3-4 mota dzepolisi dzasvika vaenda straight vapinda palodge paipa bhozi vachipinda palodge vari kusvika pana security guard achiti hanono hamungapindi kanziwe tiri mapurisa isu maids awa mota dzedu kudziona mauniform everything security guard wepalodge paipa ndobva avhunduka ndobva taura pindai vachipinda paipa vakati right vanhu vabuda mumota iyi yepolisi vapinda papi kareceptionist kepalodge paipa akakuda kuvhunduka akakuda kuzama kuvanza kanziwe tokusunga kwadaita zvisina basa tati vanhu vabuda mumota iyi vari kupi kareceptionist kati aiwa regai ndikuudzei nhamba varipinda muroom number 3 room number 3 iri papa kachisvika paya nemapurisa aya room number 3 yakunokwa muri yeZimbabwe room number 3 yakunokwa apa mukomana ari busy ari kushanda mwana mukomana Tawanda ari busy ari kushanda Linda nanzva akaita sei akabata apa karegedza kadzokorora kabata bhozi Linda kagwande kanopisa kahure kanopisa Tawanda ari busy akati aiwa vanhu aona noko iri serious mukomana Tawanda ndobva ati harika ndipindire panoko mukomana achinosvika padhoo achivhura dhoo mbe kanzi iwe uri mupurisa iwe
Saka kutamboti mupurisa akanzi mupana hausiwo wasvika nemota iri pashi apo vachinobata Linda vachiti Linda iwewo uri kuzvamisa sei. Linda akachiti ano inini mukomana wangu nditorawo ini ndanitongori bhiziwo ndichitongotengesawo zvandiri kutengesa muviri wangu etc. Zvikanzi so utori mahosha iwo utori kahure. Zvikanzi yes that's me. Polisi ichitobva yatosunga mukomana Tawanda naLinda vese vachitobva vadzokegwa nawo kamba yepolisi muchiredzi. As we speak right now muri Zimbabwe vakatomirira kutongegwa mhosva dzavo. So tell us, tiuze mucomment section, just drop your thoughts. Uri kufungei pamusoro this whole thing? Muri Zimbabwe yese inenge iri mucomment section ichiverenga everything. Tinenge tirimo inini by myself ndenge ndiri mucomment section ndichapindura every comment that deserves kupindurwa. So muri Zimbabwe, what do you think about this whole thing? Stay blessed, stay tuned. Peace. Thank you for watching.